Kunei? Kunei wewo? Bakudzi. Kwakanaka here? Udi. Aiwa, munhu akarara akazorora zvake unongochimudzire. Kwakanaka. Mazuva awanda une bakudzi. Ei futi. Ini ndakangogara here pamba panapa chokwadi. Ah, chauda kugarira chii? Kuita dambudziko. Pashe chikafu. Kwani ndiri mudzimai wenyu here babakudzi? Ah, ndazvirambe here izvozvo ndiri mukadzi wangu. Eh, vana vakandizvarira. Saka chimwe chii futi chauri? Pane chauri kushota? Ndiri kushota imimi. Ah, ndipo here vana? Chimwe chauri kuda chii? Babakudzi. Usandinetsere. Musadaro mufungo. Usandinetsere. Ah, munhu mukuru akaita sei? Haunchari. Zvawandimutsira izvozvo. Hmm? Kundimutsira hanzi ndikuda iwewe. Sex munhu mukuru akaita sei? Hmm? Baba mandidaro babakudzi. Ah, kuti kunyebe. Sex yacho mumba munomu tinoita asi ngodai. Ah. Hakuna kana zvimwe zvinyowani. Mune muchida kuti ndiite zvipi? Ndizvo zvatakajaira kubva kare Izvozvo, tichingoroorana. eh, izvozvo munhu ukangodya nyama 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 everyday zvozopedza zvakufinda zvakatondifina izvi. Ko imi zvinyowani zvacho makazvizira kupi? Aha, zvikuziziya unozviti ndimi vakadzi panoda kuchina uku unofanira kufundiswa zvinyowani. Alright babakudzi chindidzidzisaiwo. Ah, chembere iyoyo ida kudzidziswa. Ai, babakudzi. Enda una tete wako unofundiswa. Haiwa usandise mburi. Tsana nini? Iwe mukadzi mukuru. Ndisiye mani iwe. Mukadzi une dhimoni. Unosvikirwa. Eh? Haunyari? Muno zvamunondiita hazvina kumbonaka. Zvei? Hazvina kunaka musandidaro. Ndiri mukadzi wenyu, ndiri mudzimai wenyu. Zviri mberi izvozvo. Saka mune muda kundiite sei? Zvei? Ah. Alright, ndingabva ndachembera zvekuti hamukwanise kumbondifadzawo. Ii, shamwari. Fadza madzimai ndiye vana vadiki. Imwe muchazvigoni. Chenyu kuchengeta vana, nekuchengeta imba. Ah, kuomerwa nekushaya bonde. Saka zvinoda kuti mamucharidi. Ah, ndakuudza, ndakafindwa ini. Nyama, nyama, nyama every day. Zvaimbodawo kapoko kachicken. Manje ah, ndafindwa ini. Saka mukaona kupi kapoko kacho? Ndikuona kupi? Hapana kutongotsanya. Kusvika rini? Ah, kusvika Jesu auya. Mukadzi mukuru. Vana vaviri ava vakuda kutoroorwawo unetsera bonde. Ah, ah, kwakanaka. Yeah. Asi mune makuda kuzonyanya imi. Aiwa baba Kudzi hazvina kunaka. Inzwa kutoti baba akudzi. Saka mamuda kunzi baba wani. Ah. Musadaro baba Kudzi. Ah, iwe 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 iwe. Ah, lei, kwana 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 iwe. Ah, lei iwe. Ah, haunyari. Udondirepa. Musadaro. Ah, une mukadzi mukuru. Iwe kwana iwe. Hazvisi zvezera rako izvi. Iwe baba Kudzi. Makundidaro nhasi. Ah, kazi ndozvinoita vakadzi vapamenopause. Makore ese ashuwa. Eh? Makore ese kuda sei? Kudaro wei? Musadaro baba. Ah, nyangwe ukachema, zvochemedzera izvozvo. Ah. Cheme. Eh? Musandidendudzenyu. Chii? Cha, ndakuudza ndakafinwa. Handingangoite chinhu one. Saka ndiudzei ndiende kumba kwedu chikana hama dzangu. Utondidisturba. Hey, James. Jerry. Wadi. Ah, already bo. Ndikuya papa manje. Jerry wenyu anoziva here kuti ndozvamuri kundiita? Kwana maniwe. Ndozvandisingadi izvozvo izvo. Ndokundifeshererwa ikoko. Nhai, pamusaka pekuti ah iwe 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 iwe. Ai mwana si munotondiuraya baba Kudzi. Iwe. Hamunyariri murume. Iwe iwe. Kwana mani. Nokuti mandiziva baba Kudzi. Sandidisi. Idhimoni. Ngozi zvaye. Ngozi. Eh? Kafana mweya udo yochihurika. Eh? Jezebel. Imi muri kutaura zvekuti hanzi iye poko poko hachisi chihure here Iwe ichocho? watone mweya upi? Kuda kuendepi? Ah, dzatona jeri. Vedu kuita sei? Vedu kuita sei? Eh? Bakudzi bakudzi nzwa kutoti baba akudzi. Murume wangu kani. Andakurambe. Mukadzi wako. Anamboramba zvese izvozvo. Eh, uri mukadzi wangu. Eh, mukadzi wangu, uri mukadzi wangu. Asi izvo. Bodo. Zvashisha izvi. Nhai veduwe, makudzi, nhai ndotanga ndichiti chiiko, makupiko dza 2 hours now. Makusvika kupi ndongogara ndichitonge benzi ndingori one munomu. Andongotakura kana mari yekutenga drink kana handina kana sendi handina ndichikuziva kuti handina mari. Eh? Unongosvika uchiti chimoko kumwe usongadzarwa. Nhai, ko mudhara vari kuuya nguva inai? Gara ari papressure kuleza. Chiri waiting, ingaona kudza iwani. Taurai neni chii? Now ndakutozoti ka ani haasi kuuya. Ndikangoona fesi yako iwe wauya ndotozoti watumwa uya uzonyepa kana kuti ndimire for another 10 hours. Chii nemi vanhukadzi hamudi kudiwa. Munhu ari pameeting iye zviri towards vale. Ari kuti ari kuita pipeline, ari kuitira iwewe. Apa uri busy kungopopota. Haamiswa iwewe. Sure here? Haamiswa. Asi pane zvandikurongerwa. Ah, wangu zihombe, zihombe. Handikwanisi kuzvitaura ini. Plus mazuva ano chichi kutrenda iPhone chi 17. Ah, loud. Kunyepa. Ah, loud. You Santa. Ah, munhu iye wakamuita sei? Hey, like for real here. Ndinoda kundiitira surprise. Ah, surprise hombe wangu. Saka vari kuuya nguva ichanzi. Ati kwavara 15 20 years. But how much do you think kuti vanondida zvekudaro? Saka unoda wada kungondisonza munhu ane mukadzi anonetsa. Mukadzi wekuita sei? Eh, Handikuzokuudza zvese izvi, but munhu anokuda. sure here sha? Eh? Ona chii? Wandifadza what? Ndakuona ndakuona sei mudhara achipererwa. Ah, kalove kacho kakaipa. But unomboita sei? Ndikuti pakuita sei? Tiripo, sei uchitora madhara tiripo? Chii? Ah, but taura neni. Sha ina go for madhara sha. Aiwa, mira, taura neni. Young guys ka no havasi type yangu. Kuti hamudhara wangu hapana izi hapana but ah, anokuda mudhara. Usosa zvinhu zvanenge achinditaurira so. Ndatombofunga ndatosiya madhamu aya. Tokutaura. Uye pane pamunhu pachasiya mukadzi wake kana kuti unenge vachininyepera. Marriage yakasheka here zveshuwa kana kuti Ndingazokudze zvese. Pandakuudza vanotoona munhu anokuda. Kuzi padhena pa. Kuzi zvaizvezvi zvinotoudza chero dhena unotengesa munhu. Kana mota yari kufamba nayo anoitengesa. Zvaizvezvi munhu anokuda aperera zvekupapa. Anomboziva. Zvandinenge ndataura namunongoita. Umwe chi unotsvagira something. Handina like ndaitotoona ipapo vambondipawo mari ndakabroka sha. Rega imbokutsvagira something. Life yangu iri kutorwadza. Sana imbokutsvagira something. Kwandiri kutogara kwacho ukaramba kwesister yangu saka ai sister yangu inonetsa like kune hama dzemurume wake dzakauya saka pakaipa ndinototi vandipewo mari tomboita imwe plan. Unachi ine kandi soft bla. Apashaika skifu kaoneizvo. Ndogara masmall small. Saka yoroziva. Sauda umwe chimbo kutsvagira something. Ah, ndoda hangu ginger beer. Ginger beer. Kutsvagira. Thanks. Sharp. Kaupa vanokasika kuuya sha. Manje manje munhu ndewako. Miswa miswa. Mina ndikuchaire manje manje. Ngandikuitire something. Well, sorry, I was late to come and see you. Kana ndakambodzikisirwa nhasi ndafeela kuti I'm nothing to you. Not really. You know I love you so much. You my world. Baby. No. Your world wanogarisa for 2 Sorry, hours. sorry, I'm Uchingoti sorry. he ndiri kuhe pamwe pacho wakutokata. Mbona wangu anakukudzera. Handinomutumira kana uchida kundivhara here. No, it's not like Next that. time uchamudira zenya. Aiwa, usadaro, usadaro. Ndiye kanoita kuti zviite. Zvinozobhowa sha zvekumiswa miswa. Apa ndakuudza ndikuvonya mapanda. Akutaurira. Andamboita zvekuti anga achingoti hanzi vari meeting, vari meeting. Kuiwe wanga uchindiudza kuti ndiuye paposto uchiziva kuti uchiri kure. I thought I was going to be early. Traffic ndandibata. Traffic ndandibata. Anyway, you know that I love you. If I had known you earlier on, eh? Dai utori uri apapa. Pangu apapa. Daddy Jerry. Yes, baby. I know kuti munondida, but sometimes I doubt you. Why do you doubt me? Chii chandisingakuitiri, baby wangu? How do you want me to show you that I love you? Talk to me. Anyways, let's forget about that. Ndine nyaya. Nyaya futi. What's wrong, my love? Pane chanetsa? Chii futi? I'm pregnant. Wow. That's good news to me. Hey, come on, usandiprenge ka. Kana ndokuprengerei? Eh? Pane zvekuti ndozona ndablockwa pafoni ka. Ah, not even. Isha. Not even. Really? Izvo zvakuratidza kuti tane chisungano. Wa mukadzi wangu manje. Ndaitotya kubirwa nevafana mutaundi vangu. Look how beautiful you are. Huh? Tarisa. Menyani be. Thank you. Saka ndoita sei? Toita sei sha? Like asati vanhu vaziye, vanhu vakazoziya manje. What's your suggestion? What do we do? Don't roja, dogara wega. Ii, handitombona kugara ndega. Ah, Wadogara wega. sha, I'm carrying your baby, ndogara ndega. Nadangokunzwa baby wangu. I'll make a plan. When sha, we need to make a plan ASAP sha, because ma one like pandakazotesta marimwe zuro ndaitorutsa and vanhu vanozosuspecta sha. Saka mukomana. Uda mwana iwo. Ah, a baby is a baby. Eh? Dai akabuda akafanana mama. Look how beautiful. you are. Tarisa kani baby wangu. Sha, uko mzimukadzi rako, I mean, Ah, maiguru unenge wakuita sei navo. You keep saying kuti you don't love her anymore, but you're still Baby, together. can I You be sleep honest? you sleep with her like every day, possibly. Can I be honest with you? With that woman hapana chiripo. Tingori hanzvadzi nehanzvadzi. Kunzwisisa? Why are you still together then? Aiwa, I've been trying to tell her kuti buda muno mahadi. Andogarira vana vangu. Huh? Anyways, inini hangu, inini I have no problem with barika hangu, to be honest. Oh, sweet. Barika, baby. Okay, barika ragara ririko ende ini pandakakuda wangone mukadzi munhu iye wangone naye. I understand. So now there's no way andicha expect a magic. Aiwa. Why I'm, Right? why I'm telling you this is because when you came into my life, you brought sunshine, you brought light into my life. Unzwisisa? We are kumba ukoko, just forget about her. Unzwisisa? She's nothing to me. Trust me. You are my world. Okay. I mean, pamwe zvinoita pamwe hazviiti depending nekuti unondida sei. Talk to me. Sha. Ndoda kugara ndichikuona ini. Watanga. Ndikufungofunga kuti ndingoitawo movie mumba menyu imomo. Sure. Unozozvikwanisa here? I mean, it's gonna be hard, but I think at first ndine, I mean, plan yacho kana ichiita. Talk to me. Fill me in. Sure. Ndochidira chakangwarisa. Talk to me. But ipapo unofanira kungopromisa kuti unofanira kuzomira neni and then kana makuzodecida Baby. kuti maiguru vaende Baby. tiri tese, Baby, but sorry to cut you short. I don't need to decide anything. Whatever you say goes. Ndokuda baby wangu. You understand? You my world. So what's the plan? Thank you. Thank you. Okay, ndakufirwa netaura. Right, all right, all right. The plan is Nanti ini ndibva ndasvika ndichi. What do you think? Wow! Aicho chakangwarisa icho. That's a good plan. Inomboda here man, do you think she'll buy the thing? Because the The lights. ane maoperation, ane chii. So it will work. It will work. I'll sell it to her. It will work. Yes! Thank you. Thank you. Thank you. Vari right apa. Kuriseiwo mabasa kumangu. Ah, ndatokanganwa kakudza kuti ndiitire muriwo. Ndaimbobika rice isina kana nyama. Zvera zvandotaura kuti nyama nyama everyday inobowa. Mbodyawo zvakanaka. Ko mukangoita zvandinenge ndataura musina kutaura chinhu. Ah, ndokuini zvandotaura kuti nyama everyday nyama everyday. Mbodyawo rice. Mozouya nefomu yacho hatinoda kuchinjanisa chaizvo. Wakadaro unenge wagona. Eh, ndozvinoita mukadzi. I love. Yeah, ndakumba manje. How are you doing? No, okay. No, I miss you too. Yeah, I can't talk much Ndukumba, but just understand whatever we discussed, everything's on point. Baby, ndakudza zvese zvauri kuda ndiri kuita. Handiti, just relax. Give it time, baby. That don't worry, don't worry, I got you. Iye tataura zvese ndozviziva ndiri kuita. Just give it time. Ndakataura kuti ndakumba. Handiti, I love you too, I miss you. Handiti. Okay, baby. Handiti. Awa, it's okay. All right, Gaza. All right, Gaza. Aibo ndokuona masikati. Handiti. It's okay, it's okay. Yeah, ndiri padini. Ah, ndaiba kuti. Nemuchimbotaura pafoni. Ndigaza. Oh. Eh. Ah, okay. Ndikugire chikafu. Chisina kana chekuti. Handiti ndakuudza kuti ndakanganwa kuudza kuti hamusina muriwo. Ndozvinoita mukadzi izvozvo. Anofanira kurongeka. Bakudzi. Huh? Aiwa, vakandi bakudzi bakudzi. Ingodyai kani. Eh? Izvozvo zvinobva ndoramba mba muchapanapa. Zvingonzi unongopuwa zvinhu zvausingadi. Eh? Uchingodyisa zvinhu zvausingadi. Eh? Tarisa kana nhunzi dziri mumba muno. Utsvina ruzivo kana chikafu chacho chinodzika. Eh? Asi nhai bakudzi murume wangu. Nhasi kuti umbonyatsondibudira pachena undiudze chokwadi. Imbonyatsondiudza kuti chandonyanya kutadzira pamba panapa chii? Zvipi zvacho? Makore ese aya. Mabatiro amakundiita panapa inangu. Taura nyaya yako zvizere. Usati Handichazinzwisisi. wadimikira, taura nyaya yako. Chii chandotadza? Saka usozviona munhu wemukadzi. Saka unotadza kunyatsoona kuti apa pandiri kugona pandiri kutadza. Hauna kurayirwa. Andinozama wani. Mbonditaurira izvezvi kuda kundipa raisi risina kana chinhu. Ndokutadza kurongeka ikoko. Kana pamabasa racho rikukuremera unotaura. Totsvaga kamaneja pamba panapa. Hapana kana basa riri kundiremera. Saka izvozvo Zvekuti ndingese nemunhu anokanganwa. Handiti ndinenge ndisingatarise fridge every time and then kuti mune chii mune ndo chii. kutadza kwacho ikokoko. Ndopaunotobhoira pacho ipapo. Saka pamabasa racho rikukuremera kana kubedroom kwacho riri kukuremera. Munoda here Ah, kubedroom? ndozvandotaura zvacho. Ndindotoita zvekukumbira. Shuwa ndingakumbire murume Inzwa, akandiroora. inzwa maikudzi. Ii, Inzwa maikudzi. musadaro. Izvezvi izvi waine raisi isina nyama. Handiti to try and spice it. Waona kuti hazviite kudya raisi isina nyama. Ruda wakaspice. Manje iwe kubedroom kwacho operation. Eh, ndarwadziwa. Eh, dumbu rangu. Eh, zvazoti. Eh? Unhu ruzivo. Ko kare kese manga musingazvioni here zvese izvi? Aiwa, ndikaramba ndakanyarara. Kune chinonzi mental health varume. Ndopedzisira ndakupenga. Tarisa zvandiri izvi. Eh? Tarisa newewo. Alright, bakudzi. Makapedzisira rini kundipa mari yekunotenga hembe? Iri nhau yemari nyarara zvako. Izvezvi izvi. Vanotumirwa mari nevana. Mwari kuuya ndichamubvunza. Ndeyekutenga hembe here? Ah, unoita zvandana. Imi. Aiwa ka. Ini yangu tarisa imba ineyi. Eh. Ah, Unotadza kuzvichengetawo. Unozvinyanya murume wangu. Aiwa, Neeji yangu iyoyi, neeji yatave iyoyi. Mamuchida kuti tinyanye kubva taita zvakanyanya zvekudii? Mukadzi. Maikudzi. Manibokudza chinhu wani. Hatisina vana panapa. Tofanira kunyatsoita rudo, tofanira kuita spice, tofanira kuita chirungu. Kunzwisisa. Rudo irworwo Ndosvikawo kumba makasiyana. imboteerera wandibvunza ndiwandidena wadena mago ndichikudza chokwadi. Eh, ndofanira kusvikawo uri mukitchen umu wakapfeka wakanaka nxe. Eh? Inini, Iwe utadza nei? Hausi mukadzi. madii matenga mauya nako maona kuti handipfeke. Eh, tikuzvionawo kunze uko toti mabhawa uko tichitaura kunzi ii madhamu vandora nesurprise vanotenga mabhikini zvandisingaziye. Vatuseka kana ka sexy night dress. Nekukura kwese kwamunoita, kuchembera kwese uku, mutaura mashoko akadaro. Kuchembera Hamuna kuda. murume mukuru. Kuchembera kuda. Kana uda kuzvichembedza zvichembedze. Na, tarisa. Still going strong. Eh? Still going strong. Hazvina mhosva, Mwari ndiye anoziva. Mhosva ndeyako, haisi mhosva yangu. Ndiwe uri kuzvichembedza. Tarisawo kana dzimwe shamwari dzangu. Wajaira kungoona Gaza. Gaza wagaza nekuti ndakakura naye, handikwanisi kumudza kuti itawo so. But ndikauya nedzimwe shamwari dzangu dzinoremedzeka, uona vakasvika vakadai. Eh? Unoziva kuti I play. Chakaipa pamudzimai ari Listen. mumba make. Listen, you know I play with important people. Ndotonyara kuuya navo panapa because ndoita kunga mheno ndakunonga kumusha uko chembere. Akudzi. Andisati baba vakudzi, tarisa zvandiri. Look at Kana me. musoro handiti munondogara ndakasunga dhuku. Inyaya yekuti hamutombondipawo mari inogadzira musoro. Izvozvo izvo. Mari yese yamunenge muchindipa inenge ichikuenderana nezvinhu zvemuno mumba. Ndati tarisa message. Watumirwa mari. Unenge uchingoti mari mari. Ih, message. Vana ndotaura navo, vanotumirwa mari. Mari yacho inenge iri izvozvo here? Ndeyako yakukipi yako. Uitewo zvinhu vana vanoziva. Kuinini kucheneswa nevana kako. Kuzi vanoziva kuti baba vangu vanoda mucheno. Vanoda kuitawo smart. Manje mai vavo so, tarisa izvezvi ona ihembe yangu yawakapfeka iyi. Handisisina hembe. Ah, tiende modro, tarisa kana zviri mukati umu. Oh, kupfeka kunge chembere. Ah, imi. Imi chii? Eh? Nairo zidhuku. Hariyo fanzirofa. Chanonetsera chii? Nhasi ndahariyo fanzirofa bakudzi. Ah, Ndakakutora uri kabhebhi. Izvezvi tarisa zvauri. Ndizvitarise inini. Mari unayo unotumirwa. Kasi uchengeta mumba kwenyu, ngari usika usiri kuvaka. Imboitai. Aiwa. Upenyu ndehwaMwari. Mwari ndewe munhu wese. Tarisa. Tarisa. Zvitariso magirazi. Magirazi ndakakuisira mumba muno. Gaza.